Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndauyawo ndine imwe nyaya pano. Vanhu vari kupemberera kuSouth Africa, vamwe vari kuti kupemberera chipa papa mafanizi mahumbwe. So zvikuitika former president weikoko anoitwa Jacob Zuma kana kuti the godfather vecorruption, chibaba chehori kutaura kwazvinoitwa kuSouth Africa ikoko. So panapa vaJacob Zuma vakazengogadzirawo yavo political party, vakudzokera vakudawo kupindawo mumaelection kunocontesta, ndobva vabhana kukanzi hamuzviite kuti muconteste maelection, hazvitoite, hausi kukwanisa kunge uchicontesta imomo. So vaJacob Zuma ndobva vaenda kumatare dzimhosva nezuro, ndobva vanoningirira nyaya dzavo, boom, zvikanzi raita nyaya yekuti makabhanwa takutomboibvisa mudariro, endai izvezvi maqualify kuti munge muchino contestawo musi wa29 iwo uri kungocontesta vamwe, uri kungopindawo vamwe murace. So iko zvino zvine kutone makwikwi kuSouth Africa. VaZuma vada kudzokera futi mabasa. Unozati pari madhezi aZuma chakuitika nje so. Pamadhezi aJacob Zuma muSouth Africa zvinhu aiwa zvaibo zvaigarika baba, but madhezi ava Ramaphosa amene kuti munyama rikana kuti zvinhu zvakatanga ngomutsoma baba, even lockdown ndo payakauya zvinhu zvakawanda zvakatanga kuita down, maprices achitanga kukwira amene kuti it's because of time or chi. But Zuma aigba kana magetsi anga asinganetse, because that guy anga asina kuomera, magetsi anga akatopa vakomana vanonzi vaGupta zvakazomhanyiswa, ndo vaitomhanya chidhiri chemagetsi saka anga asingaende magetsi. Iko zvino zvimanje ana Ramaphosa vakapinda vakamhanyisa timu remaGupta, vakati corruption, vakadidi zvakawanda, economy bva itanga kungoramba ichingoenda down ichingodidi. Saka vanhu vakatanga kuti Zuma ari nani, zviri nani titodzosa Zuma wedu. Zuma wacho ndiye akudzoka manje ane imwe political party, because akaona vanhu vari kumurequesta kuti iye ari nani, but Zuma ndiye pane mari dzopuwa dzemudhende dzedze. Saka mari dzemudhende ari kudzi iye angatone tumakadhi twake achitotorawo mari dzemudhende, aicollect every cent. Ukatarisisa maZimbabweans chaiwo mazhinji before Zuma muSouth Africa mamusingagarika vaimhanyiswa vanhu mbeki akaenda kutsinyika mudarika, vanhu vaimhanyiswa, polisi aisunga vanhu semunhu. But pakangopinda Zuma ndofunga akabva akangodzidzisa polisi kuti ukuona ukatobata muZimbabwean powa 20 rand utomwa drink, seyanava itora mari utodyawo ipapo, zvinhu zvaitotenderera mari itoseculator, ndokutogara kwakatozoita maZimbabwean imomo. So ndosaka uchiona Zuma achifarirwa nevanhu, but iye achizonzi the godfather kana kuti chibaba chicorruption kana kuti ari kudzoka mumuresi. Regedza tione kuti chii chaitika ipapo.